Kubatana. Tsitsi. Nerudo. Haleluya. Haleluya. Mwari ndiMwari vakanaka. Haleluya. Mwari ndiMwari vane rudo rugarei. Kuti tive pano nhasi dzingoriwo nyasha dzake. Kuti tivepo mangwana dzingoriwo tsitsi dzake. Haleluya. Haleluya. Nekuti isusu tiri kuti pasarigwa mazuva 7 kuti tipinde mu 2024. But kana Peter kana kuti Moses achitaura pamusoro pezuva anenge achiti i1000 makore paday 1. Pauri kana achitaura zve7 days kuna Moses anenge achitaura zve7000 makore panguva pfupi yasara yatiri kuti pfupi kuti tipinde pagore re2024. Haleluya. Asi isu pakuona kwedu tinoti 7 days chete dzasara. Asi Moses muranda wacho anenge ati ndidzidzisei kuverenga mazuva nekuti maverengero angu nemaverengero aJehovha zvakasiyana. Haleluya. Umwe muimbi anonzi Simon Chimbetu ndobva aimba akati tenda variona gore. Haleluya. Kakaitora mukombe gore iroro ndavakairidzwa dziri kumakotatu kotatu 12 vanhu vachiti tenda tenda wariona. Haleluya. Uchiteerera nyuzi dzeZimbabwe na 12 o'clock kuti vati kudhunguru kudhunguru tine urombo nhingi afa. Afa gore rakapera vachitaura kuti afa na 2 minutes to 12 vanaiti afa gore rakapera. Vanhu vobva vati afa 2 minutes quarter to 2 minutes to anga atosvika wani but haana kusvika. Haleluya. Vakawanda vari pakati pedu kana kuti vamwe vatinoziva hatisi kuzenge tichitaura navo mu 2024. Haleluya. Vamwe hatisi kuzenge tichitaura navo after mangwana iyeyo ari kusvika uyu. Haleluya. Pane mweya yakawanda icharasikigwa neupenyu mangwana atakatarisa iye. Haleluya. Saka kuvepo pano kwedu nhasi ngatitii nyasha dzaMwari ngatimukudzei. Haleluya. Chimbofunga kuti zvazvinodai nhasi kuzoti mangwana. Haleluya. Dai tanga tati service iri kuitwa mangwana. Chimboenzanisa na nhasi yatotadza kuatendiwa ndavanhu vari busy kugadzirira mangwana. Haleluya. Kuzoti dai tanga tati ngaiitwe mangwana. Hazvaifamba zvakanaka rugarei. Asi Mwari akanaka zvake nekuti nhasi atikwededzera mazuva aya akati vanhu vachibvawo kuchechi Sunday kunyange vakanotamba holiday yacho but shoko rinenge richakazarawo mavari so saka vanogona kutambawo sevanhu vakakwana. Haleluya. Kubatana tsitsi nairo rudo. Regai ndikwazise vatungamiriri chechi yose kubva kuna baba bhishopi mai bhishopi kusvikira kumusikana nemukomana mudiki muzita raJesu. Haleluya. Rugarei. Ayo, chingwari chinguva chipfupi pfupi. January vanhu vanenge vakutorera nendimi vari pano tichitovadira mvura apa vakazara ichosha pekugara. Mari dzavo dzee dzatopera. Ndiri kungonhewa ipapa apa inombotana kupera here mari chero une miriyoni inopera mari. Ndapa miriyoni ukangonotenga chingwa hausina miriyoni yatoshota. Saka hazvitombonetsi musambe tovadira mvura January tovadira mvura pano nemakapu. Vane vatodzoka vachitochema zvinhu zvakuti hazvichafambi zvinhu zvati zvati toti haorai kana zvichafambi vateti zvizvati hazvitiri kuita kuti zvisafambe chii. Haleluya! Rugare! Verengai chapter iyo yatakabata. Haleluya! Tsamba yasangabasa ndiwe Korinda 1 vaKorinda 3 musoro shoko ripo unoti temberi yaMwari tichamhanya pa 16 verse. Eko hamuzivi kuti muri temberi yaMwari uye kuti mweya waMwari unogara mukati menyu here? Mubvunzo. Haleluya! Ezekieri akamboporofita nezvenyaya iyi pa 36:26 dzake. Akati ndichaisa mweya wangu mukati menyu. Handingazviiti nekuda kwezita renyu asi nekuda kwezita rangu. Akati ndichabvisa mwoyo wedombo uri mamuri ndigokupai mwoyo wenyama. Haleluya. Imimi mugove vanhu vangu neniwo ndigove Mwari wenyu. Rugare. Nhau panapa ndoiri kutaurwa naPauro kuti kwamuzivi here kuti mweya waMwari unogara mukati menyu. Rugare. Pakutanga mweya waMwari wakanga usingagari mukati memunhu, pane mweya wekufema ndo waigara mumunhu. But mweya mutsvene waigara uri kutemberi. Ndosaka painzi varwara vainoporera kutemberi ndava kutemberi ndokwaigara mweya waMwari. But vanhu vachinge vazotadzira temberi yacho, temberi yacho isisiko. Mwari ndopaakati ndaakubuilda new temberi nemunhu. Munhu ndoyaatemberi zvadzidziswa nemudzidzisi anga ari pano. Haleluya. Vane nzeve dzekunzwa ndevanzwa, vasinawo icharamba ichidzidzwa. Mwari achikuitirai zvakanaka. Advantage yatinayo zvinenge zvichirekodhiwa, munodzokera futi muchinoteerera. Haleluya. Vazama kutsanangura zvakanaka vakati munomu muchechi. But hamuzi mutemberi ndava chichechi. Chechi inogona kungoitwa even kumba. Chechi vanhu vakangove 3 yatove chechi iyo kana pachitaurwa zvaJesu. Saka now yanga ichidzidzwa panapa itemberi. Temberi ndo yaigara zvinhu zvaMwari. Yaigara areka yaMwari. Mutemberi manga makangodhizainiwa sezvakaita kudenga. Moses akazviratidzwa enda unodhizaina temberi sezvakaitwa kudenga. Temberi ndobva yanzvimbo ingagare Mwari. Haleluya. But Mwari vazoona kuti vanhu vatadzira temberi yacho, Mwari ndopaakati ndaakugara ini mumunhu mumwe nemumwe, hapachina munhu achazoti hanzi nhingi ndiye akazokanganisa kutemberi. Ah, munhu mumwe nemumwe akukanganisira temberi yake ega. Hapachina zvekuti hanzi yakanganiswa nani. Ndava tikataura zvechechi, chechi iri kuraiwa nani? Tinowana vanhu vakawanda iri kuraiwa naGovana, iri kuraiwa naMai Zhiwawo, iri kuraiwa vanopomegwa pomegwa. But now kana taakutaura zvetemberi hapana zvekupomera. Munhu umwe neumwe ari kuraya temberi yake ega. Ndaa temberi yakabuildiwa newe. Haleluya. Rugarei. Saka vadzidza vadzidza zvakanaka panapa mudzidzisi wangu nezvenyaya yetemberi. Vakaburitsa pachena chinhu chinonzi temberi, kuti temberi haigoni kuti inzi iri kuwanikwa pamalutoro pari kupindira vanhu patiri kutozoenda musi wa 31 apa. Ah, temberi ndiwe paunenge uchitofamba titozvati iwori temberi ndo iri kuzivisiwa naPauro paKorinde kuti imimi vaKorinde nazvino hamuzivi here kuti miviri yenyu iyi ndo temberi yaMwari, uye hamuzivi here kuti mweya waMwari unogara mamuri? Haleluya. Ndo mweya wakapiwa naJesu, wakati kana ndichinge ndaenda ndakunoita kuti munyaradzi auye. Iye munyaradzi kana achinge auya achagara neni. Mweya mutsvene uri pamunhu, hausi pamufundisi kana pana bishop, sezvo wakanga uri pakutanga kuti zvaibvunzigwa only paefod yakanga ina Aroni. Hapana kumwe kwainzwikwa inzwi raMwari asi paefod chete. But zvazvino mweya waJesu Kristu aenda kudenga akati munyaradzi anogara pane mumwe nemumwe akagamuchira shoko raMwari, akapiwa simba, akapiwa mweya mutsvene iwoyo. Saka mweya mutsvene uri pamunhu. Saka munhu wese anoita zvivi anenge achitadzira mweya mutsvene uri maari. Ndava mweya mutsvene waMwari haugari futi pane tsvina. Haleluya. Ndo zvakaita kuti makore emunhu akamugwe, anzi akufanirwa kurarama makore 120 years panyika, hakuna zvekudarikidza 120. Haleluya. Nekuti Mwari vakati nekuti munhu anotadza, saka mweya wangu mutsvene hauchagari mumunhu nekusingaperi sezvandaida. Ndava haugari pachinhu chine tsvina, unofanirwa kugara pachinhu chakachena. Ndosaka munhu akadzi anofanirwa kufa ozonomuka aane muviri usina kutadza. Haleluya. Kuti agorarama. Asi avo vanonomuka vaine muviri wakatadza vachamuka, but vachaenda pakutsva kukuru kunotaurwa naMaraki 4. Anoti zuva iroro hanzi rinopisa semoto. Maraki ndo rataurwa naPauro panapa achitaura kuti hanzi basa remumwe nemumwe richaedzwa nemoto, zvekuti kana rakaitwa nemashanga zvichatsva. Saka Maraki akuzvitaura, anotaura kuti vanomirira Jehovha, vanonamata muzvokwadi, hanzi vachabuda muzuva iroro vachitamba semhuru dzemuturugwi. Munoona mhuru dzinovharikwa muturugwi dziya dziya dzinoedza dzakavharikwa dzakamirira kuti vana mai vadzo vagoya zuva rovira dzokamiwa. Pakavhugwa churugwi dzinomhanya nekuti dzinenge dzichifara kuti tavhurirwawo panze. Saka vanhu vaMwari vanenge vakatendeka pazuva iroro rinopisa vachamhanya mumoto vachifara semhuru dzemuturugwi. Ndava moto iwoyo hausi moto kwavari, imvura inotonhorera. Vakaipa chete ndo vanenge vachigeda-geda vachitambura nezuva iro. Haleluya. Hanzi rakaipa rinopisa semoto naMaraki. Haleluya. Mirira Jehovha. Vaimba zvakanaka kuti vanomirira Jehovha vachapiwa simba idzva. Haleluya. Isaya ndiye akaiprofita akati vese vanomirira Jehovha hanzi pane nguva yavachamhanya vasinganetsi. Haleluya. Yakwanoizvi vanhu vari kumhanya, but unoona kuti ah, munhu ane shungu, rudo rwekumhanya ruripo, but simba rekumhanya riri kuita shoma. But hanzi kana vanhu vakamirira zuva raJesu rikanyatsosvika, vachamukira muupenyu husingaperi. Hanzi vachapiwa rimwe simba idzva risina akamboona. Hanzi ipapo vachabhururuka semakondo. Haleluya. Mumwe muimba akaimba hanzi vachatonga pamwe chete naJesu. Rugarei. Shoko rese riri kuparidzwa pano riri kungozama chete kugadzira ukama hwemunhu naMwari. Haleluya. Hongu, apo nepapo rinoparidzwa richida kugadzirisa ukama hwemunhu necheche kana kuti chechi izare vanhu, but main purpose yekupindwa kwecheche, vashumiri vachishumira, vari kuda kugadzira ukama hwemunhu naiye munhu naMwari vari two. Shaya ukama nevanhu vese, but gadzira ukama naMwari. Haleluya. Ndava kana munhu asina ukama naMwari, kunyange akaita ukama namufundisi, munhu iyeye haaendi kudenga iyeye. Ndava munhu anoita kudenga anofanirwa kuita ukama naMwari. Haleluya. Haugoni kuti kuita ukama naMwari wacho usina ukama nechimwe chinhu chakasikwa naMwari wacho. Ndava kuremekedza Mwari kuremekedza zvaakasika pakutanga. Saka ukaona uri munhu anofamba uiti ukasangana even nesvosve unotsika, ukasangana even nedzvinyu, ukaona gwaivhi unoita kutakunyira zvekuti rinonowira kurewo. Ziva kuti hauremekedzi Mwari. Munhu anoremekedza Mwari anoremekedza tupukanana twaMwari. Ndava mhuka hwani yatakanzi tikaona tisamire kuuraya ndonyoka. Haleluya. Nyoka zvimwe zvose hapana chakanzi naMwari munhu agwe nacho. Zvisikwa zvake zvaakasikwa anofanirwa kuita rudo nazvo. Haleluya. Ndosaka muchiona varungu mukatarira service dzevarungu. Nguva yatapinda iyi ndosaka muchiona chechi dzedu kadziindi kuEngland idzi. Tigoni kunopinda 5 hours nemurungu anenge achiti muri kuitei muchechi. Ndava nyaya dzevarungu mukada kutarira even vachiita business vari 5 vaida kutaura nyaya yechimwe chinhu. Munhu wani ndiye anongotaura vamwe vese it's okay, it's okay, it's okay. Votobatana maoko it's okay, it's okay. Mumwe nomwe acho mota yake baba mato meeting yatopera it's 5 minutes munhu wani munhu akangotaura it's okay, it's okay, it's okay nyaya yapera. But yevanhu vatema wese ari ipapa anoda kupawo muono wake. Saka inopedzisira yadebate. Ndosaka mutoona nechechi dzevanhu vatema hadziperi dzikatanga. Ndava ndo zvavakajaira zvinhu zvavo zvinenge zvine kasimba so mukati. Ndava varungu kana muda kuona kuti varungu ndaiti varungu havana mati. Ndava service yavo inoparidzwa dzinenge 15 minutes chete. Munamato wavo hauendi kure. You are a good God, wonderful God. We exalt your name. Thank you, Lord Jesus. Amen. Chechi yapera. Ndava vari kutaura naye ndaari pedyo navo ndevo vari kuhwisisa kuti haasi kure. But isusu kana taakunamata manzwi edu akawanda. Why tichidaro? Because munoti imbwa, mubatiro waunoita imbwa chaiwo chaiwo. Uye toona kuti munhu ari kuti imbwa, imbwa iya, imbwa iyi. Zvokuti ari kuzama kutaura kuti Mwari paakasika chinhu ichi akaita kanenge kamistake. Hachisi chinhu chaifanirwa kurarama. But murungu ukaona akabata imbwa so unoti musataniki. Vanhu vakaona kuti mishonga isatani. Ane love nezvinhu zvakasikwa naMwari panyika. Anonotenga chimwe chinhu hameno kuti zvinonzi chizvi mafish pond chekuchengetera hove dzaasingadyi. Anogwadziwa kuona hove yakafa muchifish pond so anozvi anodaidza manext door ake kuti hove yangu yafa. Imbwa yemurungu inovigwa nekofini rinodhura inobhadha imbwa inoenda kuchipatara. Ane rudo nezvinhu zvese zvakasikwa naMwari. But problem ine munhu ari kuno mutema haaremekedzi. Ungaoremekedze Mwari usingaremekedzi zvaakasika nekuda kwedu. Haleluya. Haleluya. Kwatiri isusu hunenge huri upenzi kuti munhu aanzi ari kuchengeta zvinenge zvisingabatsiri munhu kunzi ane imbwa anoidiko zvekuti anonotenga imbwa inodhura kudaro anokoshesa imbwa ndava ndechimwe chezvisikwa chakaraigwa naMwari kuti chive panyika. Haleluya. Kushaikwa kwembwa panyika kuna Mwari pane shortage yainge ichitoripo. Saka Mwari ane rudo nezvinhu zvese. Haleluya. Saka tofanirwa kunge tine rudo nezvinhu zvese ndokuti tigogona kuona zuva raJesu. Rugare. Amen. Richiparidzwa vhangeri panapa riri kungotsvaka chete kuti vanhu pakupedzisira vanhu vayanane naMwari vauye kuna Mwari vazive Mwari wekunamata kuti vaite ukama naJesu. Saka panapa pane vhangeri riri kugara richiparidzwa nguva dzakareba pano. Handizivi kana aripo umwe anoti hake inini ndasati ndatendeuka. Ndogona kuda kutendeuka kuti ndinamatewo Mwari. Iye Jesu ari kunamatiwawo, tinodawo kunamata nemi Mwari wamuri kunamata. Kureva kuti asati atendeukawo ari kuti inini ndanchingonamatawo zvangu but ndasati ndatendeuka kuti nditi ndaamwanawo wekubatana kuapostori muchinamatawo Mwari wamunonamata. Kana aripowo munhu iye anogona kusimudza hake ruoko. Kana aripo anogona kusimudza ruoko akagara paakagara. Ari panapa vakasimudza ruoko. Alright, tinotenda Mwari hazvina kuipa. Mungazvizivise henyu kuti munonzi mai ana haataura henyu makagara. Nzvimbo anoti kana maakuda kunamata Mwari uyu chimborasai vamwewo vaMwari vamakanga muchimbonamata mhiri kwerwizi Euphrates nekuti uyu Mwari haavhenganiswe. Haleluya. Ndiri kureva kuti dzimwe nguva mungadarowo manga muchinamatawo Mwari muchivhenganisawo nezvimwe zvisingadiwe naMwari. Haleluya. Zvakafanira kuti kubva nhasi zvichienda mberi mutende kuti pazvinhu zvenyu zvese zvinoitwa naJesu. Kunyange zvamanga muchida zvikaramba, zivai kuti Jesu ari pachigaro. Haleluya. Musatsvake mumwe Mwari kunze kwake. Haleluya. Ameni. Alright, chinjai. Ugarei. Handina hangu zvekuita nezororo reChristmas. Haleluya. Handina nharo dzandinadzo pamusoro paro, asi ndoda kungotaura dzimwe nyaya kana kuti imwe miyedzo ichawira vanhu kana kuti kumwe kutambudzika kuchasangana nevanhu pazuva iri. Haleluya. Ndisiri kuda kutaura nezvezuva iri, asi ndichida kungotaura nedzimwewo nhau dzingangoitike kuvanhu pamusoro pezuva iro. Haleluya. Rugarei. Verengai Mateo 14. Tsamba tochinja toenda kuna Mateo 14 vane musoro washoko unoti kuurawa kwaJohani Mubhabhatidzi. Tangai pa 3. Tosunga netsamba yedu pa 3 vhesi yoti nokuti Herodhi wakanga abata Johani akamusunga akamuisa mutirongo nokuda kwaHerodhiasi mukadzi waFiripo munun'una wake. 4 vhesi nokuti Johani wakati Wakanga achida kumuuraya, asi vakatya, wakatya vanhu vazhinji nokuti vaiti muprofita. Va6 yoti, asi zuva rokuberekwa kwaHerodhi rakati rasvika, mukunda waHerodhiasi akatamba pakati pavo akafadza Herodhe. Naizvozvo wakamupikira nemhiko kuti uchamupa chinhu chipi nechipi chaanenge amukumbira. 8 vhesi yoti, zvino iye wakati arayirwa namai vake akati, ipei pano mundiro musoro waJohani Mubhabhatidzi. 9 vhesi 9 yoti, mambo akazvidya mwoyo, asi nokuda kwokupika kwake uye nokuda kwavakanga vagere pakudya, akarayira kuti apiwe. Akatuma murwi kundogura musoro waJohani mutirongo. Haleluya. Alright, ndotenda kuti nyaya iyi inozikamwa nevanhu vakawanda yekuurayiwa kwaJohani Mubhabhatidzi. Rugare. Mai vakanga vari panapa last week vakachema nenhau yechinhu chinonzi rudo. Vakazama kutaura kuti rudo hachisi chinhu chekuti ukaona shamwari yako yaunoda ichiita chinhu chakaipa, ndava yekuti mangwana munoda kuzenge muri mese pane zvimwe zvinhu zvenyu zvamunenge muchiita, woti ndikamuudza nyaya yaaita yakaipa, dzimwe nguva anogona kutsamwa, mangwana totadza kuzove tose pazvinhu zvedu zvatanga tichida kuita. Aleluya. Iyo wobva wati saka ndoda kuchengetedza rudo pakati pangu nehama yangu, wobva warega kumuudza chokwadi. Amen. Amen. So vaichema nenyaya yekuti hazvina kunaka kuti uchiona kuti uyu munhu ari kutadzawo, asi zvobva zvanzi ngazvipfutsigwe nekuti tikazvitaura dzimwe nguva zvichauraya ukama pakati pedu naye. Izvozvo vakabva vachema kati rudo haruna kudaro. Rudo runofanirwa kunge ruchitotaura chinhu chiri kukanganisika neari kuchiita wacho. Aleluya. Kuti iyeye munhu adzoreke pachinhu ichocho ndo chinhu chinonzi rudo. Aleluya. Kune vakanga varipo vakabatsirika neshoko iroro, ndinoritenda. Aleluya. Now panapa paakutaurwa nyaya yaJohani Mubhabhatidzi. Tinohwisisa tese kuti Johani Mubhabhatidzi nyaya yaakaisigwa naHerodhe mutorongo inyaya yekuti Herodhe anga aine imwe tsika yaanga aita, ndobva atsiugwa naJohani Mubhabhatidzi. Ndaa Johani Mubhabhatidzi panguva yake yakaparisa, hakuna munhu akanga ari churu mberi kwake, haana gomo raimira mberi kwake. Nemasoja anga akabata pfuti akaparidzigwa naJohani Mubhabhatidzi vakakanda pfuti dzavo pasi, vakaenda kwaari vakamubvunza kuti saka isu tidiwo? Johani Mubhabhatidzi akati, imi masoja imi, ndai munomirira salary yenyu chete, siyai kuwedzeredza salary yenyu nekurobha vanhu munzira, muchimisa vanhu vasina mhosva, muchitora dzimari dzavo, muchitsvakira vanhu mhosva dzavasina, muchiitira kuti muvabhadharise dzimari. Endai munoita basa renyu rechiso, endai munotora pfuti dzenyu mudzokere kubasa, but siyanai nenyaya dzeuori. Masoja akaudziwa izvozvo naJohani Mubhabhatidzi. Now ndobva azoenda pana purezidendi wacho ainzi Herodhi, akati, iwe nyaya yawaita yekutora mukadzi womunin'ina wako haina kunaka, siyana nenyaya, idzosera mukadzi uyu nekuti haafaniri kuve wako. Herodhe ndobva atora Johani ndobva amuisa mutirongo, zvinozikamwa nevanhu vese. But Herodhe pfungwa yake yaifunga kuti amuuraye, but aitya futi vanhu vakawanda nekuti vanhu vaiti zvimwe ndiEriya, zvimwe ndiye wacho wakanga anzi achauya, saka akazvidya mwoyo. Dambudziko rakazoitika zuva remafaro rakati rasvika. Herodhe ndobva ati zuva rangu rekuzvagwa rasvika, ndobva akokawo VIP yake yaanokoka, ndobva paridzwawo redhiyo dzinoridzwa, ndobva patambiwa. Haleluya. NdiIsaya 5 anotaura nezvenyaya yekuti pese pane rudimbwa, pane redhiyo, panowanikwa zvinhu zvinoti waini nengoma nerudimbwa. Hanzi kuona zvinhu izvozvo zvasangana, waini ichimwiwa, redhiyo ichirira, haa ngoma hadzicharidziwi kunoku, dzairidziwa kumushawo nekuti kwakusina redhiyo. Asi kunoku kuona vanhu vaakuridza ngoma, vaakuridza redhiyo, braai ichiitiwa, zviutsi zvichipfungaira kudai, so ziva kuti waini iripo pavanhu ivavo. Haleluya. Ivo zvino izvi vanhu ava vachange vaine waini chaiyo chaiyo yedoro ramunoti doro. Ndichaenda pawaini yacho ine vanhu. Vanhu vari kumwa waini izvezvi. Mangwana vanhu vana vachitomwa waini, muchavaona vamwa waini vanhu mangwana. Haleluya. So zvakaitika patime vana Herodhe vaitomwa waini chaiyo chaiyo, ari pazuva rekutamba pamutambo, Herodhe afara, ndobva akati kumwana wake, unodeiko? Tamba ndigokupa chaunoda. Mwana ndobva ataura chinhu chanoda, ndobva chave dambudziko kuna Herodhe. Haleluya. Bhaibheri rinoti akazvidya mwoyo kwenguva yakareba nekuda kwechinhu ichi, but nekuda kwekupika kwaanga aita pamberi pemachinda zvakaramba kuti adzosere mhiko yake kumasure. Mukatarira vanhu vakawanda izvezvi January achitanga, vanenge vakamira paqueue vachitora mari dzeloan. Tiri kuvatoresa mari dzeloan yemari yavakadya one day zvayo yeChristmas, vachiti Christmas, ndobva vadya. vadya mari yavo yose ndobva vasara vasina chinhu ndobva zvavapinza muchikwereti. Vanhu vakawanda vari kuto izvezvi kune vanhu vatorovha pano vari kutora mari kuzvimbadzo izvozvi zvekuti vanhu mangwana January vanhu ivavo vanenge vari muzvikwereti gore ritotanga vachifanirwa kubhadhara zvikwereti nekuti vane mhiko dzavapika. Haleluya. Saka zuva rekufara kazhinji kacho rinowisa njodzi dzakawanda kuvanhu. Rugarei. Mukatarira vanhu vakawanda vatisinavo pano havana kuve pano nekuti vane zvavabata vari busy kugadzirira day ravo ramangwana. Vari kuti hatingaendi kuchechi tine basa rekugadzira mangwana. Hazviiti kuti mangwana tikanganisike zuva rekuenda kunoshopa shopa. Tofanirwa kugara takashopa, tofanirwa kugara ndakaklina mumba mangu mangwana kungomuka ndichitanga zvinhu zvangu. Haleluya. Umwe hanzi akati azviita naJesu manje. Hanzi benzi rakati rakohwa munda waro rikati rikaona kuti munda wangu wakanaka chaizvo. Hanzi ndobva rati mumwoyo maro saka ndichati chii kuzvinhu zvangu ndozvita sei? Ndichavaka matura angu akawanda ndigorodza zvinhu zvangu zvigochengeteka. Hanzi ndobva ravaka matura akawanda ndobva razadza zvinhu zvaro. Hanzi ndobva ragara rakabhara fo rikati kumweya waro hapana chauchashaya zvinhu zvako zvese zvarongeka. Hanzi denga ndobva ratarisa rikati hoo iwe munhu weupenzi ndopfungwa dzaunadzo manje ndoda kukutorera mweya uri mauri ndoda kuona kuti izvi zvichave zvani. Hanzi mangwana harina kumuka riri benyu. Haleluya. Ariko mapenzi akadaro. Mangwana ari kugamuchira shoko reurwere, mangwana ari kugamuchira shoko rerufu. Chikafu chakazara firiji kudai so muchatadza kuchidya misodzi ichierera pane zvichaitika. Haleluya. Mwana achafuma achirutsa kuseni so munhu akwera ari busy kuloda firiji. Mangwana uchange uchidaidza vafundisi kuti huyai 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 huyai. Tinouya tisu tizvisenga zvinhu izvozvo. Isu mutemo wedu patasvika kana chikafu chakawanda tikadya tikaguta tosenga chinenge chasara. Saka tinosvika tozvitakura. Mangwana tee takamirira kwatangohwa ti kwatemewa musoro chete. Hatina mineti muchaona tasvika ipapo. Tasvika ipapo tipedza munamato tozvitakura zvamunenge makaka zvakakora ti muchasara muchiita sei. Haleluya. Tigarei. Saka Herodhe ndonyaya yaakaita nezuva rake remutambo asi Herodhe chete. Pana ukaenda pana Danieri chapter 5 pane mumwe mambo anonzi Bheshesezari akaita kuti nyaya imwe chete yakaunganidza machinda ake ndobva agadzira mutambo. Mutambo hauna kuipa hama, hwisisai nyaya idzi. Hapana chakaipa pamutambo, pakuita zvakanaka pane chakaipa. Inga Jesu wani akanetsana navo nenyaya yezuva reSabata. Jesu akati Sabata hongu zvamuri kutaura ndizvo, but hazvina kuti kuipa kuita zvinhu zvakanaka musi weSabata. Haleluya. So mutambo hausiwo wakaipa asi vanhu vari kuenda kumutambo ndo vanhu vakaipa vanhu even chechi chaiyo amuwi here vamwe vanoti ha kuchechi kwakaipa ndakadii kunonyaiwa vanhu unotorwa vakadzi nevamwe unotorwa varume vamwe kuchechi but ah, kuchechi kwaipa here kana kuti vakaita zvinhu kuchechi ndo vakaipa haleluya so Bheshasazara aita nyaya idzi zvinonzi akagadzira waini ndobva waini yatanga kumwiwa ndobva yasvika panguva dzekudhaka hanzi adhakwa newaini ndotaimi yaakabva adaidza mameiji ake akati huyai nemidziyo yendarama neyegoridhe midziyo iyi munoiziva ndo yakaitwa nasoromoni paakavaka temberi kuna 1 madzimambo 7 nene nema 1 madzimambo 3 achitanga kugadzira nyaya yetemberi akaisa midziyo yegoridhe mutemberi hapana chinhu chaive mutemberi changa chisiri gold zvinhu zvese zvaive mutemberi zvanga zviri gold but nyaya yakazoitika mwari vakagara vaudza solomoni kuti kana mukatadzira zita rangu izvi zvinhu zvese izvi zvinotorwa nemumwe munhu saka vana vaisraeri vakatadza najudha Ndobva vauya vakatapwa naNebhukadhinezari mambo weBhabhironi. Ndobva ato haana kuya akatora vanhu chete, akatanga kumhanya mumba ine goridhe. Ndobva atora goridhe rose, ndobva aenda akanoisa Bhabhironi nemidziyo yendarama. But Nebhukadhinezari akazviti achirespecta midziyo yanga yabva kuJerusarema, haana kuishandisa. Ndava akaitora chete nenzira yekuti ndatapa vanhu ava nekuti anga apiwa simba naMwari. But akazomutevera pahushe mwana wake ainzi Bheshesezari. Ndiye akati adhakwa newaini akati hatichadi kuramba tichimwira mumaplastiki edu aya eBhabhironi. Uyai nedzegold dzakanotorwa nababa vangu kuJerusarema dziri. Ataimi akanodzitora achitanga kumwira mumikombe yeJerusarema. Denga ndobva ratsama ndobva chanza cheruoko chafamba pamadziro. Bhaibheri rinoti mabvi ake akarovana rovana akabvunda. Mambo akabvunda akabvarura gauni rake reumambo akati pane chinhu chandaona chamusina kuona. Zvikanzi daidzai n'anga navauki nekukurumidza. It's an urgent ngavauye nekukasika pane zvaitika. N'anga ndobva dzasvika. Zvikanzi honai zvanyogwa ndava chaikanyogwa changa chiripo nekuda kwemutambo chete. Nekuda kwemutambo wanga waitwa ndobva pamwiwa waini. Ndobva vaporofita vauya zvakaporofita nezvakaporofita zvakatozoda Dhanyeri. Dhanyeri ndobva azouya ndokududzira kati aya zvamatoita izvi umambo hwapera. Ndo nyaya iripo hapachina nyaya yeushe yapera. Ya midziyo yamabata yeJerusarema. Ko mama mambozozotibatirei madii mangogumira apa. Haleluya. Amen. Kufara chaiko kwacharara kunenge kusina kuipa. But zvimwe zvinozoitwa nevanhu vari kufara ndo zvinozoita kuti kufara kunzi kwakaipa. Haleluya. Amen. Sure. Hakuna ndava Solomon achinyora kuna zvirevo. Akataura kuti mwoyo wakafara mushonga unorapa. Ndapa munhu pakashaikwawo kufara chaiko. Pane kumwe kugwara kwenyama kunoitika. Saka munhu akafara iko zvino izvi nenyaya yemafoni atave nawa anenge akazvichengeta mumafoni vakudhara vaimbozvibata mumusoro kuti ah, tikambofara zvakadai. Saka musi wazvinorema muupenyu hwake zvinhu zvaoma akagara pasi akatanga kufunga kuti ah, nhamo yangu yandikurira. Anombodzokera musi waakambofarawo tabvati ndakambofarawo apa naapa naapa. Izvozvo zvobva zvarapa mweya wake. Saka kufara kwakanaka. Haleluya. Dzamira Haleluya. Amen. Hanzi ngirozi dzakaona pasi dziri kudenga dzichiona zvinhu zvaitika panyika ndava ngirozi dzanga dzisingazivi nyaya yemuchinjikwa. Saka dziriwo kudenga dzichiona Jesu ari pamuchinjikwa akarembera achirohwa achiitwa sembavha. Hanzi dzakati ngwana ngwana kutarira pasi dzichiona mashura pamuchinjikwa. Pauro ndobva ati kana munhu achida kuve akachenjera ngaave sebenzi panyika. Ndava uchenjeri hwenyika ino upenzi kuna Mwari. Haleluya. Amen. Kana munhu achinzi akachenjera pano panyika kuna Mwari anenge achinzi ibenzi akatukwa. Asi kana munhu achinzi ibenzi pano panyika kuna Mwari anenge achinzi ndiye akangwara. Rugare. Amen. Ndava uchenjeri hwenyika inoyi hunozvikudza huna rudo. Haleluya. Asi uchenjeri hwaMwari upenzi. Ndava upenzi zvahunoita benzi rinongotenda zvese. Neparatadzigwa ukangoriti watadza rinenge richingoti shuwa ndatadza ndava ibenzi ka. Haleluya. Saka hanzi ngirozi dzakaona pasi dzikati ngwana ngwana tsitsi hedzi dzakamire dzoga nerutendo nerudo chimwe nechimwe chakaseparetiwa chikaenda pacho but Jesu akakonkluda zvese akati baba vanhu ava pane chinyaya vakangamwirei havana zvavanoziva. Haleluya. Amen. Pauro obva ataura kuti kutadza nebwoni pavaHebheru hakuna kangamwiro vaHebheru 11. Haleluya. Saka munhu wese anotadza nebwoni hakuchina kangamwiro akufanirwa kumirira kutongwa. Rugare. Amen. Saka wese achatadza kubva zvino zvichienda mberi munhu iyeye hakuna kumwe kuyananisirwa kwaangaitiwa kunze kwekumirira Kristu. Kristu ndiye achaita decision kuti anokodzera here kana kuti haakodzeri. Haleluya. Nekuda kwenguva dzatiregedzai ndimhanye pana Isaya. Tochinja magwaro toendazve kuna muprofita Isaiah 29 pa 9 vhesi. 9 vhesi inoti mirai mushame zvipfapamadzai muve mapofu. Right. Vakabatwa asi havana kubatwa newaini. Vanodzedzereka asi havadzedzereki nezvinobata. Sure. Nokuti Jehovha wakaturura pamusoro penyu mweya wokubatwa nehope kwazvo. Akafumbira meso enyu vaprofita nemisoro yenyu vavoni wakavafukidza kuona kwose kwava kwamuri samashoko orugwaro rwakanamirwa runopiwa munhu unogona kurava zvichinzi ndorava hako izvozvi iye ndokuti handigoni nokuti rwakanamirwa. Zvino rugwaro runopiwa usina kudzidza zvichinzi ndorava hako izvozvi iye ndokuti handina kudzidza 13 verse. Alright. Ndaigona zvakazarurwa. Haleluya. Yes. Alright, Isaya nawo akuporofita waini yandanga ndidambotaura iyaya kuti vana Bhetesezari vakaita yekutomwa waini chaiyo chaiyo. Nana Herodhe vaimwa waini chaiyo yekurunga. But Isaya akuporofita nawo akuti vanhu ava munoona here kuti vanodzedzereka. But kudzedzereka kwavo hakusi kwevanhu vakabatwa newaini, but vakabatwa nemumwe mweya wakadururwa naJehovha pamusoro pavo kuti vave mapofu. So haleluya. Vabva pataurwa nyaya yevaoni nevaprofita ndava pataimi munhu aizivisa vanhu shoko raJehovha kana kuda kwaMwari ainge achifanirwa kunge ari muprofita kana muprista, ndo vanhu vaitaurirwa navo naMwari. Haleluya. Saka kana tichitaura munhu ari kutaura kunzi muprofita apa ndiye mushumiri weshoko wanhasi, vari kunzi nevaparidzi vacho vakapofumadzwa havachaparidzi vhangeri rechokwadi. Ndava meso avo hanzi rugwaro kwamuri chava chinhu sekuti chikanyorwa sezvakaita kalenda hanzi chonamigwa nekuseri chakadai so chonzi chirava. ava chopuwa munhu chonzi chiverenga iye obva ati handigoni kuverenga ndava rugwaro rwacho rwakanamikwa. Haleluya. Hanzi vanenge vadhakwa vachabatwa nekubatwa kusati kuri kubatwa kwedoro, but kumwe kubatwa kuchadururwa naMwari. So kungoti vanhu vane confusion, vatadze kuhwisisa kuti vari kuitei. Muchakuona mangwana, mutarire mastatus evanhu kana vasimamune kumaFacebook nekumaTikTok, vanenge variko vakashama vanhu kudai. So ipapo pagungwa padhuze dhuze apa aripo paseri pagungwa pataiwa pamvura, vanhu vachaenda ipapo vakashama kungopfeka. Munhu achibva pamba pake kuta kuti angasangana namufundisi, achingonosvika kubeach uko otarira tarira, ona kuti hakuna munhu wekuchechi ariko, okurwa hembe opinda adhakwazve. Vanenge vadhakwa vanhu vane Jehovha achadurura umwe mweya mukati mevanhu kuti vanhu varasike. Vanofanira nekurasika neupenyu kana vaine upenyu, nokuti unoona baba vo varimo muzvivana mujecha pagungwa apa vachitoma. Baba vadhinhiwa vanga vari kubasa kubva musi weMonday, vatopiwawo off nhasi namangwana iyeyo, havasi kuzorora mangwana, vanenge vachimhanya kujecha. Wazorova kunoita tangoenda paJorodhani mahours mangana, 2 hours tiri pamvura. Unoona vanhu vachibuda mvura muyamuyava vachineta kudai, vati mangwana murume mukuru anenge achimhanya ari kumvura akadhakwa newaini. Haleluya. Yadurugwa muvanhu kuprofitiwa naIsaya kuti havasi kuzodzadzarika vese nekuda kwawaini. Ndava waini kune varombo vari kutadza kutenga waini, saka ndichaita zvekuidurura. Ndava vanhu waini vari kuida but havana mari yekutenga. Saka Isaya ari kuti Mwari wati ndichaita zvekudurura waini yacho, waini yacho yove mamuri automatically, vanhu vodhakwa. Haleluya. Sopanhu vanhu vaitara kusanidzise kufara iwe, kusanidzise kufara. Hanzi hai, hanzi life is too short. Vanenge vadhakwa vova kuti life is too short, zvati padhakiwa vamwiwa waini. Haleluya. Life is too short yakambogara yakareba kupi? Kwawakamboorarama yakareba unozvizivira kupi? Ukowa pakunzi life is too short, padhakwa pari pazama kuti usamire muway yangu pazvinhu zvangu zvandine pokumara, usavhure meso ako pazvinhu zvangu. Haleluya. Saka Isaya ari kuti vanhu vachave mapofu zvekuti ona vamwe vaprista nevafundisi vakuru vanenge vari kumvura uko mangwana vachimhanya kuti life is too short. Kufara kwakauya, kwakauya kwakambenge kusiko kupa kwakauya kwomuidheni usati muchine munhu ngomurume hwani nemukadzi hwani. Rufu ndobva gwatodeclarewa kuti kwane rufu. Iwe woti kufa kwakauya nhasi, kwazouya kufa kwakauya kudhara usati watombozvagwa iwe. Haleluya. Saka usatombono usashame zvako kuenda kumvura hakuna kuipa. Kuenda kumvura ungonogarawo so wakadzikama, zvina kuipa. Kana ndiye wakapfekawo, idai makapfeka. Problem ndeyekuti vanhu vekuchechi vanenge vakakura hembe vachifananawo nevanhu vekuru, musiyano panenge pasina. Mukatarira hembe dzinodhura dzinopfekwa nemacelebrity kana vachienda kumashow, dzinokosta mari yakawanda, but mukatarira material yakashanda ipapo ishoma pamaterial yedu yatakapfeka. Ndava yedu yatakapfeka hatinovhara pese, dzavo dzee dzanongovhara padiki diki, zvese zvimwe zvee zvakangovhurika, but inenge ichidhura hembe iyoyo. Ndo dziri kutengwa izvo zvimwe vanhu, dzimwe dzakatoodhiwa. Muri kuona maplastic aya anoodhiwa aya nemunhu, unotengerwa nemunhu ari kuLondon plastic iro rai, zvobva zvaiswa neinonzi Pep. Pane zvishopu zvinofambiswa naMacron plastic iyozo zvinokabvunza ndomaakaita zvinhu zvinobva kure. Iro plastic apa raiswa zvinhu zvisina basa hazvo zvekutengeswa, rinobva kure. Pane zvakaodhiwa kubva kure zvakaburutsiwa umo zviri kushanda mangwana, nekuti kana munhu abakwa akudzedzereka mangwana, ndopanenge apfeka zvemuplastic iro. Haleluya. Zvinodhura zvinobva zvakataurwa naSolomoni pana Zvireva kati pane mukadzi weupombwe anofamba kana zuva raakuvira achiudza varume kuti murume wangu akaenda gwendo gwegore, hadzokiko zvino. Kumba kwangu kwakune machira ndakaodha kubva Ijipita. Ndava Ijipita yaizikamwa nezvinhu, yanga nezvinhu zvayo. Saka kwainzi kukanzi kumba kuIjipita zvakangofana nekunzi kunzi ha, uri kuona foni yangu yakatobva, ndakatoiodha kubva kuDubai. Munhu wese anenge achiiremekedza, kunyange yakafanana neimwe yangu inotengwa zvayo paCape Town, but munhu anenge achiremekedza Dubai, ndava haizive. Haleluya. Saka mukadzi hanzanetikengamachara, ndine zvinhu zvangu kumba kwangu, kune mubhedha wandawaridza nemucheka yeIjipita zvekuti ukasvika pamicheka iyoyo unozorora. Haleluya. Ndo zvazvakaita Satani izvozvo, anotora zvimwe zvinhu zvinenge zvakanaka ozviisa toti izvi zvinhu zvakanaka, regedzai timbohwawo kuti zvakadii. Patime iyoyo hanzi ndo pavachasvika Jehovha, vanenge vakamumirira hanzi ndo vachapiwa simba, asi vese vanenge vabva ipapo hanzi vanenge vatorasika. Haleluya. Saka ndiri kutaura nezvenhau yewaini kuti waini vanhu vachadhakwa havasi vanhu vari kuenda kubhawa. Ava vari kuenda kubhawa aya mapenzi, siya akadaro aya. Haasi vanhu ava, musanetseke navo. Vanhu vachange vakadhakwa chaivo chaivo, vanhu vanenge vakashama vachitaura kuti life is too short, tiri pa nhasi Christmas tiri kufara, nhasi birthday rangu ndiri kufara, obva ati ndoshama. Haleluya. Obva ati kana kana ndiri pa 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 Christmas handitauri, handiti zvavanhu vanotaura pa group. Mangwana kutaura pa group rechechi pauchinzi asava vana zvekumbere vakadii vataura. Munhu wese ari pa vari kutaura zvinhu zvechechi. Chechi yacho isingai. Kwakutanga vakatangie. Mazita achadaidzwa hanzi matsvene. Haleluya. Hapasi kuzodaidzwa mazita ese, pachadaidzwa mazita matsvene. Haleluya. Saka ibasa remunhu mumwe nemumwe kuona kuti zita rake rakanyorwa here. Rugare. Kubatana. Tsitsi. Nerudo. Amen. Alright, endai pane zvakazarurwa. Tochinja zvemagwaro toenda kuna Zvakazarurwa 6 unatipa 6. And ndikanzwa inzwi pakati pezvisikwa zvipenyu zvina richiti, chiyero chezviyo chichatengwa nedhinari, nezviyero zvitatu zvebhari nedhinari. Usatadzira mafuta newaini. Haleluya. Now paita vatumwa vanomwe vanze vauya nezvisimbiso. Now zvisimbiso zvaakuzarurwa. Chimwe nechimwe chisimbiso chine nyaya dzachakanga dzichitaura. Chimwe chakati nguva yake yekutonga yasvika, namatai Mwari akasika denga nenyika. Zvoreva kuti kuna namwariwo vari munyika vari kuda kunamatwa, asi dambudziko havana chavakasika. Saka mutumwa ari kutaura wekutanga ari kuti namatai Mwari akasika denga nenyika. Iye Mwari akasika denga nenyika ndo anonamatwa nenzira yerudo. Haleluya. Akataurwa naJesu akanzi murayiro wandinokupai murayiro werudo. Rudo ngaruve pakati penyu. Amen. My surprise, chechi ine rudo, but mufundisi handina kwandakakokwa, handizivi mufundisi makakokwa kune kwamakakokwa kuzobasiya makakokwa we hapana. Unodla nani zvinhu zvako exactly? Mozisi achirayira vanhu kuti vanogara mumaguta vaa munyika yeKenani, vakanzi guta rimwe nerimwe paunogara unofanirwa kunge uine murevhi. But chechi ine rudo. Handizivi kana paine vakainvitana. Alright, vangoriwo tu vakangoinvitana vechechi Christmas Day tu hazviiti. Vanhu vanenge vakadhakwa, havasombodi. Vamwe vanoda kumikisana nevanhu vanodhakwa, vanenge vachida kuta life is too short. Mangwana munhu haatombodi vanhu vekuchechi zvekunokuti like waona here message yaiswa pagroup, waona here mhadzi yaiswa pagroup, achimudisturba munhu zvaanenge achiita. Haleluya. Hazvina kuipa. Nhau mutumwa ari kutaura atitadzira zvimwe zvose. Hanzi upfu ngahukwire, chingwa ngachikwire, zvinhu zvese ngazvikwire, but pakukwidzwa kwezvinhu usatadzira zvinhu tu, mafuta newaini. Haleluya. Siya mafuta akadaro newaini. Mukatarira panokwira waini panoitwa strike munyika, zvinhu zvinokanganisika, kunzi muri kukanganisa zvinhu. Doro rinokwirira sei? Torarama sei pasina doro? Mukatarira even munguva yekorona, zvinhu zvese zvakanzi ngazvivhagwe, zvipiwe matime. Masupermarket akanzi ane chikafu aipiwa time dzekuvhura nedzekuvhara, but zvakadaro doro rakanziwo ngarifu. Vanhu vakati ko doro rine basa rei chamavhurira doro muchivhara makambani anounza mari? Ndege dzakanzi ngadzimbogara, dzimbomira kufamba, but mabhawa ngaamboitawo mahours anovhurwa. Zvakaoma kudaro, itaiwo 3 hours dzekuvhura bhawa. Bhawa ngarivhugwewo na9 kuseni, vanhu vambowana doro. Robhagwawo kuma12, rovhugwa futi kuma2, robhagwa kuma4. Bhawa raikwanisiwa kwanisiwa. Ndava akagara ataura mutumwa akati kana waakutadzira zvinhu usabate waini. Haleluya. Waini ngaigare iri safe. Make sure kuti pakutadzira kwako zvinhu siya waini nemafuta. Filling station haibvavi petro 24 hours. Korona ichiuraya vanhu ichidada, garaji raya rakavhurwa. Ndamutuma akataura kuti usatadzira mafuta kana wakutadzira zvinhu, newaini usabata waini. Saka waini yakataurigwa panyika kuti vanhu vabatwe newaini vagotadza kupinda muzororo raJesu Kristu. Ndava vese vanobatwa newaini iyoyo hanzi havagoni kupinda muzororo iri. Ndava hanzi vachamwa waini iyoyo isina kubhenganiswa. Vanhu vachafara vasina shoko raMwari mavari, saka vachange vane mafaro chete shoko raMwari pasina. Ndo waini isina kubhenganiswa. Ndosaka muchiona pano kana vanhu vachimwa waini, bishop anotora kagubhu kakadai so kewaini, bhaketi rakadai so remajusi, yodigwa imo, unenge uchingohwa majusi chete. Kawaini kanenge kari kure kure, ndava inenge yakabhenganiswa. But hanzi iyoyo vanhu yavachamwa, vachamwa isina kutombobvenganiswa. Kumwa yakadaro waini kudai, maziso otsvuka, munhu wodzadzarika wotadza kufamba. Saka Mwari ndo yanga yaprofitwa naIsaya pa 29:9 kuti ah, waini haisisiri yekuti vanhu vachanoita queue kushop vachitenga. Iyi ichangodurugwa muvanhu. Vanhu vomwa waini isina kubvenganiswa yekutsamwa kwaMwari. Ndava Mwari anotarira mwoyo wemunhu ona uyu munhu pachake mwoyo wake wagara kwama mutadzi. Saka anongobvisa ruzhowa rwake. Satani izvo already there ari kutotenderera kutsvaga pekupinda. Mwari ndiye akavhara. Saka Mwari zvaanongoita kungodzura. Satani obva atopinda. Haleluya. Munhu obva atanga kutodzadzarika. Haleluya. Vanhu vakadzadzarika. Vanenge vasinganhuhwi doro vanenge vachinhuhwa perfume, perfume yakanaka. Vachifamba zvakanaka but vanenge vachidzadzarika. Kuri kuendwa kwacho nenge vakanaka hapana kuri kuendwa. Haleluya. Mai vanenge vakagara beya vari pamudhai kudai vachitenderedzwa nemudhai. Mangwana uchazviona. Vanenge vakabatwa vachidzadzarika vachitaura kuti vana vangu vanodawo nguva neni. Life is too short, vana vangu havana chekuzondirangarira nacho. Haleluya. Vanenge vakabatwa. Vanenge vakabatwa. Haleluya. Ndava waini yakanzi chero zvayo iriyo inobata vanhu, but vatumwa vachiuya panyika vakapiwa condition. Satani achienda kuna Job akanzi bata zvimwe zvose, siya waini yakadaro, siya mweya waJob. Now Mwari vari kuti kuvatumwa kana maakuenda panyika mukanotadzira mafuta vanhu ava havagoni kufamba vachienda kunopomba. Moona Mwari haamiri muwei yemunhu yekuti munhu aite zvaanoda. Mwari ndiMwari ane rudo. Ndava Mwari aizvigona kungoti petro yacho ishaikwe, then hakuna munhu angadai ari kuno kuSouth Africa, vanhu vangadai vachirima vari kuZimbabwe vakaneta izvozvo vasina izvozvo. Mukafonera vanhu vari kuZimbabwe zvakamira sei, vakawanda vachiona 75% vari kungotaura kuti ah, Christmas haiwa hakungoonawo ichidarika, tinei hedu, hatina chinhu. Imimi nekuda kwepetro kwemafuta asina kuvhara makagona kupisa mafuta ndobva mauya kuno kuSouth Africa, mangwana nemuchidzedzereka makadii. Saka dai Mwari aida kumira mwoyo yemunhu aingoita kuti musauye kuno, but Mwari anongori nengasha, anongorega zvake. So akati petro musabate zvemafuta, regai filling station idzizare, vanhu ngavafambe vaende kwavanoda, ngavaende kwese. Zvikanzi kwa waini, zvikanzi usabate waini futi, siya waini yakadaro, vanhu ngavaende vanoita zvavanoda vadzedzereke. Haleluya. Upenzi hwevanhu hubude pachena. Verengai 18 18. Tochinja zvemagwaro toenda kuna Zvakazarurwa 18 pa 3 verse. Nokuti marudzi ose akawa newaini yokutsamwa kwoupombwe hwaro, namadzimambo enyika akaita upombwe naro, navatengesi venyika vakafuma nesimba rokuzvirasha kwaro. Verengai 2 chapter verse 2. Ndodzokazve pa 2 verse. Akadanidzira nenzwi guru achiti, rawa, rawa Bhabhironi guta guru, yava nzvimbo munogara mweya yakaipa nenhare yemweya yose yetsvina nenhare yeshiri dzose dzine tsvina dzinovengwa. 3 verse. Nokuti marudzi ose akawa newaini yokutsamwa kwoupombwe hwaro, namadzimambo enyika akaita upombwe naro, navatengesi venyika vakafuma nesimba rokuzvirasha kwaro. Haleluya. Ndiri kuda kuzama kubudisa pachena chinhu chinonzi upombwe nechinhu chinonzi kumwa waini. Haleluya. Now tambotaura zvenyaya yeBhabhironi kuna Daniel chapter 5 kuti Israeri yakatapwa ndobva yaiswa kuBhabhironi, ndobva yagara muBhabhironi, ndobva vanzi vanamate Mwari ainamatwa muBhabhironi. Dai vasiri vana Dhanieri vakatozoporofita chimwe chiporofita changa chisati chakamboonekwa muBhabhironi, vangadai vakanamata chifananidzo cheBhabhironi. Asi nekuti vana Dhanieri vakazonoita chimwe chiporofita chakakachamadza madzimambo eBhabhironi, vakazoti Mwari waDhanieri ndiye ngaachinamata muBhabhironi. Haleluya. But Bhabhironi ranga riri guta, yanga iri nzvimbo yatingati United States nhasi, vanhu vane zvinhu zvavo vasina zvinhu zvavanoda kunze kweimwe nyika, ivo ndo vanovingwa kunokumbigwa zvinhu. Haleluya. So zviri kuitika, Bhabhironi ari kuda chinhu chemuBhabhironi, aifanirwa kutora tsika dzeBhabhironi kuti agone kuwana goridhe raive muBhabhironi, kuti agone kuwana waini yaive muBhabhironi, aifanirwa kujoina upombo hweBhabhironi. Now panapa Bhaibheri raakutaura richiti madzimambo enyika akaita upombwe neBhabhironi. Mobva maona kuti upombwe huri kutaurwa apa husati huchiri upombwe hwemurume nemukadzi, hwaupombwe hunotaurwa navaHebhero 12:16 achinzi Esau anofananidzwa nemhombwe, ndava akatengesa udangwe nekuti adye kamwe chete. Bhaibheri roti kunyange akazodzokera Akazodzoka kuzorutsvaka namaziso matsvuku haana kurwara. Haleluya. Isau anofananidzwa nemhombwe ndava akapomba nechikafu. Haleluya. Munhu anopomba munhu anono zvisina kufanira kuve zvake. Asi zvake anazvo achipota achidzoka kune zvake. Sezvinoita murume anopota achinopocha mukadzi kumwe odzoka kumukadzi wake ari kuita upombwe. Ndozvakafanana nemadzimambo aienda Bhabhironi. Saka Bhaibheri kana wakuenda kuna zvakazarurwa nayo mberi inenge yakuti kuna budai mariri vanhu vangu, budai muBhabhironi. Budai mariri vanhu vangu, tizai nekuti kutongwa kwaro kwave pedyo. Haleluya. Saka vanhu vakawanda vachaita upombwe nezuva nedhei dhei rekungonzi nhasi independent, nhasi new year. Vanhu vachaita upombwe nenew year, kuita zvimwe zvinhu vachiti nhasi new year, ndozuva rekutanga kwegore, ndakafanira kusununguka, obva aita upombwe. Haleluya. Upombwe usati huri upombwe hwemurume wemukadzi, asi upombwe hwekuzvidza Mwari, kuita chinhu chese chinopesana naMwari, ndo upombwe huri kutaurwa, ndokudhakwa newaini iri kutaurwa nemadzimambo akamwawo waini vakapfumiswa naro. Haleluya. Unoziva panoita munhu ane zvinhu ka zvakafanana nemufemeri. Panoita munhu anenge ane zvinhu ari anogona kuprovhaidha zvinhu zvese, iwe haudi haudi doro. Iye munhu iyeye anenge achitaura kuti ndiri kuprovhaidha nedoro nefodya inenge ichisvutiwa ipapo, iwe haudi zvinhu izvozvo. But dambudziko nderekuti iwe doro hauridi, but haunawo nyama, unoda nyama, unenge unoita munyaviri kana ukasawana nyama. Saka unotomanikidzirawo kuti aiwa, vanenge unosvutawo ndiripo, chandiri kuda inyama chete, ini doro handida basa naro, ndiri kuda chete nyama. Haleluya. Bhaibheri roti musafambidzane naro Bhabhironi, budai mariri vanhu vangu. Haleluya. Imwe tsamba yaPauro kuvaHebheru achitaura pamusoro pemagamba ekutenda anenge achiti Mozisi akati handingagari ndichidya zvinhu zvaFaro zvenguva pfupi, zviri nani ndinotambura nevanhu vaMwari pakugara mupalasi yaFaro yenguva pfupi ndichidya zvinhu zvinodarika zvinoora. Haleluya. Akati zviri nani ndibude ndinotambudzika ndiri kuva kuvanhu kuvaHebheru vari kurarama vari pakaland kavakanga vapiwa kakainzi Goshen. Akati ndinogara munhu achara kubva muHarare kupalasi kunogara vanhu vane mari, oti ndawoke uko ndichirima wokotora nekuti ikoko kuna mari, muHarare ndichirasikirwa hazvigoni kuonekwa nevanhu vese izvozvo. Haleluya. Saka Isawa haana kugona kukontrola nzara yeone day, akabva atengesa upenyu hwake hwese. Nhasi achadaidzi kunzi Isau, yakunzi Idom. Haleluya. Nzara yesupu yakada neone day. Vanhu vakawanda mangwana vanenge vane mamwe mazita nekuti patinenge taakuvadaidza kuno kuchechi, vanhu vanovaziva kumabhichi kuona ngatati aa havasiwa mutambiro wavakaita pabhichi hausiwo wamungataura. Nhaa dzinoenda iko ndoo zvakanaka, technology iri kubatsira. Munhu anenge aine ka USB nechimwe chinhu chakadai so inorira zvisingati zvoricha chakavharira bhichi rose, uchatambiwa baba vasingazive. Muna zvinoita kana vanhu vadhakwa manje newaini yeupombwe hweBhabhironi, zvinongoitika so kuti baba Rusere namai Mugoni vangotanga kuswederana zvotanopedzisira vakutobatana vakutoita sevari kuchata. Hanzi life is too short mhani, yanga iri Christmas, yanga iri Christmas. And then budai mariri vanhu vangu, budai mariri Bhabhironi. Hanzi musamwe waini iyoyo, ndava waini iyoyo haina kuvhenganiswa, ndeyekutsamwa kwaMwari. Haleluya. Kuti aone vanhu vakanaka nevakaipa. Saka Mwari kana aida kuona vanhu vakanaka nevakaipa, anoisa zvakanaka obva azviisira mufananidzo wazvo waSatani, oisa vanhu. Ndosaka zvinhu zvaMwari zvinenge zvine kakunetseka, zvinenge zvaka ndava Mwari akaziva kuti kudiwa nemunhu hakunetsi. Kana ukamupa zvinhu, ukamupromisa ukandinamata ndokupa izvi, ndokupa izvi, munhu anonamata. Saka Mwari haana kuda kunamatirwa nemunhu zvinhu, akada kunamatirwa nemunhu kuti akasika denga nenyika. Mwari haana chimwe chinhu chaari kukwereta world inoi. Kungosika kwaakaita denga nenyika izvozvo ndozvinofanirwa kuti Mwari anamata, ndozvinofanirwa kuti munhu atye Mwari. Hapana humwe ushumba Mwari hwaari kufanirwa kuita. Kungosika kwaakaita denga nenyika, akafanira kuti anamatwe nekuda kweizvozvo. Ndati ndirayire vanhu pamusoro pekutamba kwavachange vachitamba nako mangwana. Aleluya. So ndinokusvikira iwo.